Ini ndinewo kanyaya kangu kadiki. Nhai ndinokumbirawo kubvunza kuti kana uchigara uchingorota vanhu vane mbiri like ma-presidents or ma-pastors, prophets or celebs, uinavo pasame table, shaking hands navo. Uyezve kugara uchingoudzwa kumachechi nemaprofita kuti baba mune chipo chakakurisa. Vanoona pamweya ndiri munhu ane mabhazi chaiwo, magonyeti, mashops. Ndinotomborota mari yandinenge ndinayo isingaverengeki, zvichireva kuti inenge yakawandisa. Now ini pari zvino ndiri murume ava ne36 years. Ndinongoraramawo a normal life. Ndinodawo kubvunza kana paine vangandiudza kuti ndingabatsirika sei kuti chipo ichi chizadziswe. Ndinomborotazve ndichinamatira vanhu vachipora, vanenge vachirwara zviri serious vaye. Ndava kutorwiswa nehama kuda kundichekeresa nenyaya yechipo ichi chandinacho. Handingafe muripo vedu wee, ndibatsirewo kuti ndoitawo sei kuti chipo ichi chizadzikiswe. Ndinotenda kune vachabatsira. I will follow mu comment section. Komborerwai nashe vose vachandibatsira.